dzamukoti toita tsika dzemukoti machera magi iyo machakairi jona jotam iyo kana tautaura muno tinokudza izwi vanhu vese tinzwewo changanire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma chihure uye kundituka zvinyadzi nekundimumbisa rufu. Nenimbo dzako zvitupa nemaredare zvizoretwa ari kudaro ndimachera magi achitaura kuna Jotham Machakaire. Pamusoro ibadala. Munoti pamusoro imama. Katarisa zvechozoti ndiani warudako. Vakadzokorora futi. Pandakangwapira pandakanoti kana mudari wani kundisoteka kundikuona wani. Ndobva vadzokera mubhotoro store. Ndobva vadzoka futi mai vamini murume wamenyu wadaitaura navo. Vangu vari pafoni nguva iyo. Ndobva vazoyo vapedza kutaura pafoni. Vauya pandakanditi ndakutaura navo vakadzokorora futi vakasodhonza pamume bhachi kudai nzosataure naye imhata idu zvidhodhi damusota saka ipapo ina ndakuzodaira ndava ndangobva ndakutosa kuenda patagudza kuna menyu vanga variko ukadasoti mama Machakaire vandituka kasatizoti vari kunditukira dzaisizova kundishure here mama wakataura kuti aiwa nyarara iyi ndakanyarara zveshuwa pana mbuya vandakanga ndiinawo tauya takuchidzoka kuno kumba takudzokera kumba takafamba pamashops tichidzika nerodhi yekuenda kumayo tiri pamashops papo takasvika pana pashop yabwa mukuru Rafael Chendambuya vaenda bwa munini saka tiri papo ava mbuya vandatira vakafamba kuenda next shop yakanga iripo ndiri papo ndasara nditaura nanabwa mukuru chavabvunza neurwere hwatiti vakanga vanziva kurwara Machakaire vakapfuura futi zvakare ipapo vakadzokorora uri mhata uri dudhi da kusota hure ndopandakati kuna bwamukuru nabwamuni Machakaire vandibvira kumusoro handisi kuziva kuti vari kututukirei bwani vangu vari bwani Thomas vakavati dzokorora zvawataura handikurove nemaoko ndinokurova neshangu havana kudaira vakabva vafamba ndobva vanguei witness yenyu mawanditi mawitness anokwanisa kuya kuenda kuharare kumiruviri izvo zviri kutaurwa Jotham sorry mangu handilandi kutaura asi bendakasangana nawo bendakasangana nambuya wangu vane zvakataurika nawe ngiri kukakawadzana nenhawe mwana wangu akarohwa nemwana wangu nebhasikoro arohwa nebhasikoro musi wa3 March zvadaro ndakarapisa ndega mwana ndarapisa mwana ndega sekuru wangu nambuya havana kuwana pavakambobvira vachiuya kuzoona mwana wangu kupara kwakaita kana nhasi ndichingorapisa mwana wangu asati aita dai saka zvadaro padare rekwachendambuya richitonga kudaro ndikati inini kana ndakataura mazuva akashata I'm sorry ndonokumbira rurevo mbuya wangu mashoko endakataura saka unoziva kuti wakataura mashoko akashata nekuti wanga waine hasha nekuti hawana kuuya kuzokumbura nemwana wako paakakwara handiye kuti ndichitaura mashoko akadaro iwe unotaura kuti une hasha uri kutonderera kana izvizvi unonderera nehasha kuti mwana wavo akanyangadza hadidi akatsika mwana wako izvo zvimangu hawana kana chawakaita number 1 number 2 hawana kana chawakuuya kuzoona mwana wako zvese izvi zvakakupa hasha
handiti saka zvichireva kuti uri kubvuma kuti no ndakavatuka nepamusana pekuti inini ndakakunyangadzira sandizve ndizvozvo saka abvuma achangavirwa handaida kungozadzisa muromo wazopedzisira vari kutaura nokuti pamamubvunza pekutanga kuti izvo zviri kutaurwa ati handipokani nazvo abva angotanga nekuzvigamuchira kuti kuva kuti ichokwadi zvese zvataurwa nemanyaya taurai ngamutorei chakamira inini ndini murume wamumaki uyu murume uyu akanditaurira nyaya yekuti mukuru wangu adhuma mwana wake nebhasikoro kuidzokorora machakera atidi kudzokorora nyaya akanditaurira izvozve maybe was on Friday ndikati musuru ndazvinga ngwasha inini banda ndikati ndoda kuona mwana achibva ndizaenda kuchikoro inini ndobva ndazoonana nemwana semunhu wangu ndinoti imwe idoramo was on Friday Saturday makusini ndikati ndinoone mwana bandaona mwana ari kutamba nembwa pashopu pake ndikati iyo muzukuru ndati ndiwe kuzoona kuti ruoko rwunzi rwakakwara rwakaita sei sikati asi kuti munoda kuopa chini inge ndakakutorera ruoko rwamunhu rwuri right munoda kwabhachi handizonda kutaura machangere penini kudari uyu kana asina kuenda kana uyu anoita mhata because inini ndakauya inini because inini ndiri nyama inenge kana inini ndakauya inini kokuri ndikauya zveshoku ndida kuona mwana akakuhara what is it kana muchitaura muno munotaura kuno sorry mutaudzani okay sorry what is it ndakapureri mirai wakarerutirwa wewe nashechena mbuye wewe ukabvuma nyaya yako ndakakanganisa ukadini ukanzi ubhadhare zvakanzi ubhadhare ukatadza kubhadhara ukanzi wewe naichena mbuye nyaya yako ndaita za ngaichende kwamakoro saka yauya kumwe wakabvuma nyaya yako mapepa amakoni achenda mbuye ari koko wakabvuma nyaya usatekwa kuti isusiiiwaza kuona kuti kuenga handioni munhu abvuma kuti ini ndakadini ndorora nedhodini akuzo ribvumiba nazvinzi zvamuri kuita right iyo wadari ndibate bandani kabakutaurwa yakatotongwa ikatidzadzwa kuti izoya kunoku kuramba kubhadhara saka nyaya inonge icheta bvunzo uri kubhadhara here kana haudi chii chakanzi abhadhare dare voita review kwakuzwa iye kuti anogutsikana here nemitombo nekuti abvuma zvake kuti no ndakazviita nekuti ati correct a wrong with a wrong kunozvinzwa wejoka correcting a wrong with a wrong inoita chii inoita right neta square wrong tinotogadzirisa chiro chakaipa nekuita zviro zvakanaka hatigadzirisi chiro chakaipa nekuita zvakaipa pakakanganiswa honga pakakanganiswa asi zvapakakanganiswa hatiendi futi kuti tinokanganise kuti tidi tikorekte tinenge tiri kutoendesa chii mberi kana dai waida kuripirwa ungadai wakaita sezvayaita mai avo kuti wakakanganisa
mai avo vakakanganisa mwana wako, akatsika mwana wako nebhasikoro, waienda kunove dare kuti mai ava mwana wangu wakatsika nebhasikoro namba 1 hawana kana kundipawo mari yekuti ndirapise. Bhindu rangu rekurapisa iro ndaidawo kuti semwana wavo akakwadza mwana wangu wandibhadhara, handidi rumupona. Chakamira munhu anopa mari ndini yedare yekubhadhara munhu kuti arapise mwana wake awabude panzava ukazviita futi manje takukuisa unofanirwa kubhadhara content Mudare mamambo tiri mudare asiyana nekwaishe tiri mudare tiri maprocedure edare ungangori right futi urikuzora zvatiri kutaurira uyu ndo zvaari kuita kuti mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwo akukanganisa futi saka tinoitonga sei chienda mbuya tinoitonga sei toda kuti tooneka mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwe mudare muno mwakukanganisa saka tinopa judgment ipi. So we want sober minds nekuti tese tiri kuramba tiri kukanganisa waakutuka uyu mudare zvakare zvauri kuuya zviri kurira mukadzi wako iniwo waakumutuka futi mudare the same. Saka justice yacho inozoitwa sei? Womusevetena uri mudare justice yacho inozoita sei? Urora toramba tiri kudii tiri kukanganisa tichikanganisa kusvika hatina chii pamusoro ndoda kudzokera kuti pamataura aita pakatorwa nyaya iyi tiri pachienda mbuya vakabvunzwa navachienda mbuya kuti vakatsanangudzira zvekuti mwana wangu akakwadzwa nemwana wavo vakabvunzwa kuti uda kuripirwa here akati kwete handizvo zvandaita sei handizvo zvandingangoti ndingotaura hangu handisira kuripirwa ndo zvacho zvatiri kutaura isusu kuti imi maita zvinhu zvaiti handiti iyewo mwana wenyu akaita zvinhu akakwadza munhu handiti iyewo ndokundotuka chii ndokuuya kwakutukai murume wenyu mudare munomu akumutukawo murubona saka mune muchida kuti dare riite sei? Sakamire tinotora nyaya yamasteji semudare kana munhu achinge adisturb dare anokubatwa nemhosva yecontent mudare tisingatarisa kuti ndeani ari kutuka munhu mudare anofanira kubatwa nemhosva yecontent mudare bhozi kuya pamberi pedare kuyanayananisa saka tiitarisa kuti nembe yacho kwachena mbuya ribaye ushe zvichirewa kuti akutoshoora dare bhozi ndo anofanira kuremekedza dare kuti akutozvidza dare rake saka rinozokudzwa nayo munhu ngabatwe nemhosva yake yanenge para mudare uyu otongwa nemhosva yake yakapara. Sari ndarisa kudare chitongai nyaya iyi paneyo changamire iye maguru panyaya yese yataura haana kutaura kuti arikuda kuumbwa nechii natei tiri ipapo takabvunzwa mukuda chii ndanga ndina maibhuku andanga ndinaro makwanisa kana muri munomu sekwaichechena mbuya imbosiyai imi taurai nemwoyo wenyu zvamuri kuda nezvamakaitirwa neuyu ndoda kuti akuripei nei zvinonyaradza pfungwa dzenyu nemombe hanzi nemombe kwaichechenda muyango wakati muripirwe nei tanga tataura izvozvo zvekuti mombe vachinga vato akaramba ipapasi kuti asima chakairi vadare vangu vari kuda vakataiwa panapa chitonge zvekuti panonzi mombe
ndobva tati 250 ndobva yanzi ndiyoyo mombe, ndobva tati 200 ndobva vati ndiyoyo mombe, ndobva tati 150 ndobva zvanzi nyama chake rema nditi $100 ndobva anzi aungataura kuti $100 iwo uri wakapara mhosva. Saka mubhuku rewachienda mbuya vakanyora 150 iri yekuti ndiwo vakanga vati ipapo ini patsimo pandaidi. ndo zvakapatswa naishe wedza zvezvapa munomuti iwo ramombe handiti dare richaona kuti neudzamu hwenyaya iyi unofanira kuti uripwe chii handiti ndo kubvuma ati mombe dare ishe wakangwati 150 saka dare takutaurirai kuti pakabva nyaya yapaona nyaya ichienda ichipaona ichizobva futi ipapo murume wacho akutukawo futi mumwe mudare. Urikuona munorerutsa nyaya inenge yakadii. Izvi tokuitirai kuti nekuti muri madzishe kuti mudzidze kuti kana muchitonga hamuendi kudare nemhamba, nekuti ukaenda kudare nemhamba ujaji wakupa kuti akutonge iwo uchiuya uchiratidza kuti aiwa wakatorohwa hako. Inga Jesu vanhu vakataura zvikanzi Jesu makadhakwa ari makuseni, nevadzidzi venyu makadhakwa. Jesu akataura koma nemakuseni ngadhakwa here nemakuseni, dai ari manheru mainditi ndakadiwo ndakadhakwa. Zava isha wakuya mudare nemakuseni wachiratidza kuti pakadhakwa handiti pamutongo inyaya iyi itaziva kuti mai avo vakapuhwa mbuti 4 uyozoripirwa dare mbudzi imwe chete. Anoti 4 mbudzi dare imwe chete raidzwa munoti enda kutsekerwa zvamupemudzi mbudzi 4 asi nanda kuti mbudzi dzacho 3 idare chifuwo wataura zvinge mutoto munoti vakashangana ndikuona kuti baba wazvirereka chaizvo kudare, hawana kuda kana kuita nharo nedare, hawana kuda kupikisana nedare, wazvirereka zvakanyanya. Ndaifunga kuti wakapawo mai avo mbudzi 2 imwe cheteyo uya kudare yechitatu. right. Ndingavala somunhu akangoshora chaivo womukota vaibvuma asi vakanga pakushora nyaya wepere kaiva yanga yakabhadhara nekuti yakumagarwa anga yakabhadhara vakabhadhara nokuti zoya kuneku haro dzakusada kubhadhara uye neshungu zvavakaita kuti mwana wakanga mwana mune bhasikoro saka zvinauti havasi kugutsikana nomuripo wavakanga vapiwa ikoko akanga mbudzi 4 kwakatonaka chaizvo 1 yedare. Right. Munoziva zvinonzi extenuating circumstances. Munoziva here zvinzi munhu apara mhosva pane ma-extenuating circumstances. Pane chikonzero chaita kuti munhu azopare mhosva. Auraya munhu nekuti pane chikonzero chazoita kuti adii auya achindirwisa akabata banga iri ndobva ndamubvutira banga rake ndobva ndamubaya ndauraya munhu. Pane extenuating chikonzero chaita kuti ndizouraya munhu. Saka ndo zvakaitika apa kuti pakange paine mhosva yakanga yaitwa akanga ari kuonawo kuti uyu andiparira akadai akauyawo achindotikumburawo kuti no paro pakadii pakakanganisika.
then ona mbuya wake hawana kana mbouya ofunga kuti aiwa wakanga wari kutoti tsvatuwana handiti. Saka izvozvo zvakamupa hasha dzekuti ataurewo mashoko akadii. Saka tinomupa benefit of the doubt pamutongo wake, nekuti haana kungotuka munhu nje paita ma-extenuating circumstances. Munhu auraya munhu ari kuda anobva apuwa death row. Auraya munhu nekuti papaine chikonzero, umwe anokwanisa kutoendeswa scot free, umwe anokwanisa kudii kunzi aiwa ngaachipuhwo kana makore mairi, haachaendi pai padeath row. Saka ndo zvakafanana nenyaya iyi, chikonzero chakaita kuti atuke. Anotaura kuti mai ndakakwadzirwawo mwana wangu, ndaitarisirawo kuti baba namai vacho vachindikumburawo, bvatisa mbuya wangu hawana kana kuuya vachidii. Saka vakuita zvatika kunge muroyi ukandini. Muruzviona kuti kana muchigarisana makanganisirana, endai mundokumburana. Zvinoita kuti munhu aone kuti aiwa it was a mistake. Saka ndo zvakaitika panyaya iyi. Ndo zvataada kutaura kuti ishe ivo uchenda mbuya ari munomu akuda kuenda kundodii, hazviiti izvozvo. Ndatidzai kuti pakakanganisika, asi sevama ngatiitei paya parupechi pehukama. Saka nekuti akazotora mutemo mumaoko ake, akazotora mutemo mumaoko ake, anobvisa mbudzi mbiri dzaanobvisa nemakosi. Makaita makosi ekumunza kudari mari. Ndakabhadhira $50 nasi madakabhadhira $10 kapaita mari transport. Nasi ndapira $5 kuya kuno, last 10 $8. Toti isusu wati $60 dad, right, plus 10, which is $80 the cost. $80. Anoruzoda kuti dai wakabvisa mari yawakanga wataurwa chimira mbuya, zvingadai unobvisa $80 dzemakost nembudzi mbiri dzekuwaripira kukanganisa kwawakaita, nekuti hatitenderi kuti chitema hachidi hachidzorerwa. Ukange munhu akukanganisira, enda kumakotsi undodi undotaura kuri kumakotsi. Makotsi odi ukugadzirisa nembudzi 1 yaunozounza kuno kudai. Saka unoti bhadhara rini mbudzi 3 $80. Nangoti semunhu asi kusenza handisi kuti vangaite modo payment. Ndisada kuti bhadhara rini nokuti tiite kuti inaunobhadhara izvozvizvi, then tienda kuita futi imwe nyaya, vakuunza futi imwe nyaya wakundoba. Saka nguva iri reasonable yatinoona kuti uruda kubhadhara nyaya yako. Kana usingadi ndo panozoti dare manje rako yatichikutorera, nekuti unenge usingadi kudii. Handizivi mako kuti pambudzi tikati end of August tinipa $80, handisi kuti ingaite mode of payment ndienda kuzoti end of September semunhu asingaende pasi. Mbudzi 3 end of August, mari end of September, right? Tokupa time hiyo end of August wacho madeta angu angangoite 31. Kazhinji inenge up to 31 August, up to 30 September. Saka iwo kana ukakasika ngabeta. Anditi
tokupa the last day of August. Yo ukakasika kubhadhara ibhedha. Okay, ngatisimukei tena.